Masquera saying muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu tanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kama chungwa garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe itabigira nyaya irupisa nyaya irutendera ma streets social media but Zanu-PF urugundira joinana ni bato sengezo shabangu CCC muliga obeto iyo yakafailwa ichirambidza macandidates anosunjamisa kuti acontest mu by elections arikufana kuitwa muna February. Zanu-PF ya join now bato re-CCC iro ranga rakafaila application yaro kuburikidza navasengezo shabangu chitira kuti ma-MPs ayo aka-recall from the party asikufanira kucontesta zvakare izvi zvakaitika zvakare ma-elections akaitika ma-elections akaitika muna December apa karambidzwa recalled candidates for contest from the election. So latest development, Zanu-PF chairperson for Kaguvi district Ward 4 in Mukoba, Kumatebelele North Province, filed an application to High Court bachi stop recalled Mukoba MP wa Amos Chibaya from contesting my elections are kuitwa Moswa 3 February. Whereas Zimbabwe's application yanga similar to the one yakafailwa na sengezo shabangu Zimbabwe tinazimuona sei nyaya iyi tarakuno haisati yapera nyaya iyi vashavangu vari kuinsista zvakare vachitaura vachiti vanhu vemutemo havasi kufanira kubvumidza kuti members eparliament e-CCC aka-recall a-contest muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatavagira muzvara nhasi tidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemu-comment section kuti vanobuda here ma-MPs aya aka-recallwa kana kuti tidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu-comment section.